Bye bye. Bye bye. Ale nirafu wakanditira kugadeni kufunga ndakakangana bawazvizwa. Ndakatanga ndikati mombe dzenyu dziri kudya tsunga yangu. Ndapuku. Andini ingati takatotaurira tikati sore. Unopoda unguramba takatotaurira. Unouya waita unga munhu uri right kana une zvauda kukumbira panapa. Vai ndatumwa. Ndozvandoti ndichitaura izvo kuti matumwa muri kudai. Ndatumwa ufu. Handina ufu be. Mai yako akakumbira ufu akangotora ufu hwangu 3 days augari. Ndikagara neufu wangu beti. Ndikangokumbidza ufu chete autombogari pamba panapa. Ngenyasha. Mwana yakomana wewe. Zvatichera na 10. Chingobva mwatura ufu wacho zvomai. Handina ufu wandinokupa baba zizwa. Ndikakupa ufu mai yako anoshanja iwo kana usingazvizi. Ndinonga ndichitozwa kutaura kuti maposteri patikuenda kumai yako anoshanja. Last time mukatwa madheka amudosi. Ndakatanga ati kutaenda mai yoranda madheka angu anoenda andizviri. Unobva madheka ake. Zvinondoramba zvakataurwa here mai vai. Enda ako handina chiro chandinokupa bawazwe. Handina chiro chandinokupa. Mai vai. Mai vai. Ndatotaura kare. My work is fine. Manje muri kuita sei zvamuri kupirira mudoro macho manje. Wakomana maivesa kuti mune matauro kuti ndozvamuri kupirira mukati umu. Saka ndozvamuri kupirira mukati umu manje tamwa manje. Wamwa?